Mutungamiri wemain opposition nyika yeZimbabwe vaDr Nelson Chamisa vachikomenta pamusoro pemashoko akatorwa nemutungamiri wenyika achiti haana ma-intentions ekuextenda his power and his rule beyond the 2028. Zadapera mashoko atinokuti aiwa panapa aDr Nelson Chamisa voya vachikanda aiwa mashoko nemutungamiri wenyika anyatso kuratidza kuti aiwa he is not leadership material. Subscribe or like or turn on the bell icon. Timina paendo pake aDr Nelson Chamisa vanodovanyora vachiti leadership is integrity and sincerity. To lead you need wisdom, not just brute force. In leadership, never indicate left and then turn right. That's dishonesty. Leadership is about integrity and honesty. Your word must matter. Your word is your bond. Your words must be as good as gold. Say what you mean what you say. Hashtag lead authentic. Hashtag God is in it. Tomashoko anachipenderwa naDr Nelson Chamisa panguva ino patikuona kuti panguva ino aiwa mutungamiri wenyika paanopa address achiti aiwa haana ma-intentions ekustepa down, but previously kunoonekwa mavideo footages aiwa achiita kuti vanhu vaite mamandras vari parally ekuextenda his rule beyond 2028 iyo inova iyo the vision 2030. Mashoko panapa ari kuya achiti aiwa leader aiwa anenge ari dishonest kana achimboti nhasi akamboitara direction yekuenda kuleft mangwana ochinja oti aiwa takuenda kuright, zvinatsoratidza kuti aiwa that leader is not sincere. Mashoko ari kupinziwa panapa naDr Nelson Chamisa achitaura mashoko achiti aiwa vakomana ava they must go, they must resign and leave just because they do not know kuti position yavari aiwa vanenge vakatarisirwa kuti vaita zvinhu zvikuru nemacitizens, but if they do not look at that they just come and squander ma-state funds nema-resources kurova pasi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi kana kuna section yedu. Subscribe or like, turn on the bell icon.